Ruth chapter 4. I'll start from verse 3. And Boaz said to the family redeemer, "You know Naomi who came from Moab. She is selling the land that belongs to our relative Elimelech. I thought I should speak to you about it so that you can redeem it if you wish. If you want the land, you can buy it in the presence of the witnesses. But if you do not want it, let me know right away, because I'm next in line to redeem it after you." The man replied, "All right, I will redeem it." Then Boaz told him, "Of course, you purchased the land from Naomi, and also requires that you marry Ruth the Moabitess widow, the husband's name, and keep the land in the family." Then he said, "I cannot redeem it." The family redeemer replied, "Because it might endanger my own estate. You redeem the land, I cannot do it." Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Now we are having a good story. Emukadzi wakabvawo kuMoab unonzi Ruth achitera mwene wake wanonzi Naomi vachiuya kuBethlehem kusvika azororwa nemurume unonzi Boaz. But chikamu chandaverenga chine chekuita nemumwe murume ainzi the kinsman redeemer, kana kuti munhu aiva nekodzero dzekuti arore Ruth anga ari ahead of Boaz. Ruth kuti azowanikwa naBoaz, pane murume aifanira kunge achimutora, akapiwa the opportunity sekurenga kwandaita ndobva iye aramba. Chikonzero chaakataura ndechekuti I cannot do it because I will endanger my estate. Statement yake inoreva kuti ndikatora mukadzi uyu akava mudzimai wangu neminda yacho ndikaitora, tinofanirwa kuzova nevana vanotora nhaka property yadzitinadzo. Saka uyu wamandipa kuti ndiroro, knowledge anga inayo ndeyekuti angambe akaroorwa. Ruth mukadzi akabva mune imwe wanano kuMoab, arorwa naMalon, akamuva kuya kuBethlehem kwaakazowanikwa naBoaz. So wanano yaakaita ari kuMoab ine record yekuti wakarorwa for 10 years without a child, asina mwana for 10 years. Saka murume ari kupiwa mukana wekunzi chitora umurore, chaari kutyira ari kuti ndikamutora nekuda kwekuti wakambopinda muwanano akashayiwa mwana, tinogona kupinda mudambudziko rekuti zvichida haagone kuzondiberekera mwana, angatori nhaka yemunda. Ndo danger yaataura. Saka ndobva ati I cannot. Ndakutaura pamusoro pezvimwe zvikonzero muupenyu zviri so challenging. Sometimes zvatinogona kuignore kana patinogona kujajana kuti munhu haana mate haasi serious nokuti mumwe akambopinda musituation iyi akanorwa madry fasting yake, situation yake ikapera. Kunamata dambudziko ratinaro kunamata ndeyekuti taane maformulas kudarika even kuti vakatoita zvavakaudzwa ma 3 days fasting vakadii kuda chechi nokuti vanhu vanokuti haasi serious haana mata anenge anoenda nerwesera anozodyawo vozovanyasorwa madry fasting ako denga rinokupindura. Hama dzangu tine vanhu vanopindurwa nedenga vasina kubvira vatsanya. Zviriko hatisi kuti kutsanya kwakaipa, asi ndikuti tikangona mata tine maformulas chete tinoomesera vamwe, tinogona kujaja vamwe kuti havana mata havasi serious. Sezvakaitwa neshamwari dzaJob. Shamwari dzaJob dzakaenda kwaari dzichimupomera dzichiti une zvawakaita wewe, nokuti zvakuwira izvo hazvifanira kuti zvichikuwira nekudii. And they were wrong. Nokuti vanga vasingaziva zviri kuitika. Bhaibheri rinotanga richidescribe kuti Job aitawa nemufambiro wakanaka pamberi paJehovha and he faced the challenge. Bhaibheri rinopupura kuti munyika yeUzi pakusina murume akatendeka saJob. But mukutendeka kwake kune machallenges akamuwira. So dzimwe nguva unenge uri right, but vanhu nekuda kwokuti ndo marerero atakaitwa kuti kuona dambudziko rakadai ukaona unoita zvakati ndofunga hanyatsonamata haasi serious nekuzodii. Mukadzi anonzi Ruth akabuda muwanano ye10 years naMalon without a child, kwete nekuti anga asingabereki, nekuda kwokuti pane proof iripo nekuti wakarorwa naBoaz ari priest baba John the Baptist. Bible rinoti
yakazokwana nguva mutumwa akaburuka Zakaria. Angel Gabriel akati mina matoko yanzwika uchava nemwana achanzi John, ndiye achava forerunner weministry yaKristu. Zvoreva kuti Zakaria zvichida vane zvavaitaura kuti anongoticha but inofunga hanyatsoyoita ari serious sei ane dambudziko rakadai so. Because sometimes kuva nechallenge uri also a pastor zviri so challenging nekuda kwokuti vana vesangana havanyarare vanhu vanotaura kuti anodzidzisa anodi but unai vana vake challenge. And kana wafesa a challenge vanhu vanogona kuti mwari vari kumuranga because ane zvaanoita nekuseri saka zvinozongobuda. So people they talk a lot pese pane machallenges. Ruth auya kuBethlehem ane record inomutevera yebarrenness for 10 years. Awana opportunity yekuti munhu amutore amurore, munhu ndobva aita dig out that record, that history kuti munhu ndaigona kutora hangu but nekuda kwezvikonzero izvi idambudziko kunhaka yangu hazvigone. Alright, chaari kurambirwa panapa chinhu chiri tangible chinobatika chine evidence. Why? Nokuti vanoti tried and tested for 10 years ari muwanano haana kubvira vane mwana. Saka chaari kurambirwa pano hachisi chefake, chinhu chinotozikanwa chinobatika to an extent yekuti ndofunga aigona kuchema nai mwari ingowana mukana kupinda mune umwe wanano sei zvekare zvikuramba zvichinditevera. So murume ari pano ari kutaura pamusoro pezvinhu zvinobatika zviripo zviri beyond control, hazvisi muruoko rwake kuti azvichinje izvi. Zvimwe zvine chekuita netime, zvimwe ichallenge yelifetime. Zvinhu izvi ndaimbotaura nevamwe vanhu mufundisi chiti munoziva here kuti chechi ikasatichwa how to manage or to handle challenges, vakangotichwa breakthrough and how to come out of challenges, tinogadzira vanhu vakaremara pakuti challenges are real and mamwe acho anotoraramika nawo. Inoadzoparidza kunhamo, ndinoadzoudza vanhu kunhamo kuti hakuna chechi yakamisa kufu. Saka usanyeperwe nevanhu kana wafirwa sokuti yeni haina power, dai wakapinda iko kune power unofiwa futi. So kune mafacts ari real ekuti tinogona kunyeperana chiti pamwe itype yechechi yacho pamwe usisiriasi nekuzodi zviri beyond your control. Jesu ane murume waakaona riri bofu pana John chapter 9. Vadzidzi vakabvunza kuti ndiani akatadza kuti aberekwe riri bofu. Jesu ndokubvata hapana, asi dambudziko riripo. Izvi zvakaitwa kuti kukudzwa kwaMwari kuoneke. So kune ma-issues ekuti hakuna reason yekunongedzera kuti ari guilty neuyo akatadza neuyo akatadza. Challenges are real when they are there. So vanhu vakadzidziswa how to manage or how to handle ma-challenges are kurarama through them. Vanoita sekunge vari muma-wrong hands. At the end, munhu anogona kutofunga chechi yacho ndofunga is very serious. Yet challenges, they are everywhere. So pano ndine chikonzero chiri tangible. For 10 years akapinda muwanano haana kuita mwana. Saka ndoiri kumurambisa panapa. And haagone kuzvidefenda. Because murume uyu haana kutaura zverunako and everything else. Ati awendanger my-estate kureva kuti ndinyaya yenhaka papindai ndoine problem. Saka chinhu ichocho hachikavhike zvokuti ane mamashoko aangataure kuti aiwa kana pambamberi akutozodai irekodhi inoshandwa nayo. But ndinofara kuti kudenga kuna Mwari. Iye anoti kana munhu ava munashe ava chisukwa chicho. Kuna Mwari une maplans akakunakira. So arambwa mugadheri imomo pane kumati aiwa zviti unondikanganisira nhaka yangu. Asi zvaangataura kare kuti iwe tora munhu ukasamutora next in line. Kunoti kurambwa kwake kune kafavor bishara. Kune mumwe ari pastand by. Ozaokaramba usisina hope richadiwa nani zvinotinetsei. But ukaramba uchiziva kuti uyo ati akaregera uyo ari kunditora, unogona kutoona kuti zvotondiramba zvacho futi zvitori waste nditati chitora pasi. Nechakakushaira bishara so. Because murume ari kutaura nezvake uyo akati the next kinsman, first kinsman redeemer, andakudzwa maproperties anga ainawo. Wandakanzwa kuti angani zvinhu ndiBoazi. Saka kurambwa kwake nemurume uyu ndofunga kwakamitirawo zvakanaka. Kuroorwawo nemunhu ane tunhu
Chinhu chinoona kuti rudo chete it's beyond love. Pane nokuti rudo pasina zvinobatikawo paine nzara munofira murudo. Tofira chete. Kuna mafakes atinogona kuandarita tichiguma mulife, but are you real? Kuna zvinhu zvokuti vanhu vanozvivanza sekunge havazvidi. Taitoita zverudo chete nemunhu wako. Sekuti zvoti mwana wako kana akuenda unombobvunza kuti kwakuenda kwakamira sei, kwakadii, unodii kuti rudo mwana wangu. Unoziva kuti it's beyond love. So kune zvimwe zvakuti maybe kunyara netsika dzevanhu dzekuti unongohwadhawo panyaya dzaunotoziva kuti ndoda but unongonyeperwa kunge hausi kuda. So in a lot of examples I'll give this understanding. Ndakaona amai vakatenga hembe kupera, une zvekupera dzevoroti dzedze dzakapfekwa pasecond hand, but vatenga sheti iyoyo vakadzoka vakomplena kuti bati yakabvaruka ine mabhatani akashota. Ndikati kana chinhu chatakambopfekwa chiri second hand kubvaruka imwe sign yekuti chakamboita sei chakapfekwa, kushota kwemabhatani ndo sign futi yeusecond hand. Saka chinoita kuti mai avakomplene chii kurati mumaindi mavo mune pfungwa yenyowani vanoda zvakakwana. Mari yavo ndoyekuvatatisa kuwana zvakakwana, but pfungwa dzavo dzakatokwana, vanotoda mabhatani akakwana, sheti isina kubvaruka. But chavaisa kusecond hand chii imari, but mind ine nyowani. So mind yemunhu kuno mwana akatenga mabhonzo kupusha atoti kukwasha kuda mabhonzo ndokubva amapiro ndokubva atanga kukomplena kuti haana kana kanyama. So unozoona kuti nyama brain irimo but mari yapinda kubhonzo. So there are things zatinogona kungoita sekuti hatina basa hatizvide zvakazodai but it's real. So murume uyu ari the first kinsman redeemer haana chainacho rudo chete. Saka munzitora Ruth akati azviite anomutanganisira minda yako nekudii. Boaz the owner of the field ndiani next in line. Boaz ndokubva ati iwe kana uregera kumutora ini ndichatora hangu. Hazvireve kuti Boaz haazive nhoroondo yemukadzi waari kutora. Mwari chavakanakira manje nhoroondo yako vanotoiziva, but nyasha dzavo dzinovhara nekukavha kuipa pose wokupa kunaka kwake. So to me Boaz is a picture of Christ. Jesu ari kuuya muupenyu hwemunhu. Munhu ane nhoroondo yakashata unongonatswa naMwari. Munhu anonzi haana kwaanoenda akauya kuna Kristu pane kwaanoendwa naye. So ari kutanga kujaja kuti aiwa uyu ndikamutora zvinozodai. Judgment yake sometimes iri biased a little bit. Nekuda kwekuti murume nemukadzi vakagara for 10 years vasina mwana, chinotipa chikonzero chokuti mukadzi wacho abereke kuva biased statement ine chekuita nevarume. Ndozvinofunga varume vese, especially hama dzemurume dzinotomuudza kuti dai watsvaga umwe mukadzi vasina kubvira vaenda kwadhokta. Vaviri vakashaya madzimai nokusanudza maderera naiti. Vaviri vakangoshaya mwana. Ana mai unonzwa kukwenya mwana wamukomana kuti mwana utsvaga umwe. Ndofaira isina muzukuru. Ko maendere kwadhokta kune a biased belief yekungoti kana zvadaro mukadzi ndiane problem. So in life zvinhu izvozvo idambudziko rinowanikwa kumadzimai kazhinji kuti kune nyaya dzamakagara makajajwa kudhara nesociety as a woman. Kana vodamedza kuprova point society ndo zvayakaita, vakagara vaita that mind. Zvafanira nemurume ndikauya ndikapupura panapa kuti hama dzangu ndiri kunyika kuti ndaifeva mwari akandiwanira nyasha. Unoti hashuwa baba wakapona. Adzimai yangu akasimuka akati no ndaifeva. Mukomana hapo musarudzo. So kwani nditutsira munhu kunze vakasika. Sirizerunda. Kupupura kwemurume kunonzi apona. Kupupura kwemudzimai kunonzi shiri nemuriro wayo. There are statements are biased in society. And I've come to tell you this. Usabatikane nazo. Is society as Mwari. Zvokuti chechi chakuti aiwa kuda kuti bata kumeso shiri nemuriro wayo vakazodai vanhu. So kune zvinhu zvokuti Bethlehem is the house of bread. Jesu akaberekwa Bethlehem ari Judea. Abva kunyika isina Mwari wakauya kuna Kristu.
So paauya mumunda washe, paari mumunda maBhoazi, paauya kuna Kristu mukukundikana kwako anokupa nyasha dzekuti history yako haimeche destiny yako. Zvekuti kuti pamwe kuti kwaudza vanhu kwawakabva vanofanira kunyepa. Wainoko kuti Mwari unoshandura upenyu hwemunhu. Zvekuti paunopupura vanofunza kuti aiwa adangotisimbisa hazviitike. Kune zvinoitwa naMwari zvokuti akaitira mumwe munhu akazoudza vamwe vanhu vasingamuzive, vasina kukura naye, anoti aiwa pane kubata-bata kwaanozoita so, nokuti anonamata chete. Society yedu yakadzidziswa kutenda mishonga kudarika nyasha. Saka uchiona hatina maexamples anonongedzerwa even today. Kunzorona munhu aiva rombe akanamata Mwari, Mwari vakamupa kubudirira. Tingori nevanhu vanonzi uyu akabata-bata saka basi, uyu akabata-bata saka aine mashoko, uyu akabata-bata saka aine zvigayo. Hakuna unonzi uyu akanamata-namata saka ane zvigayo, uyu akanamata-namata saka ane mabhaka. Takura musociety inobhiliva kuti ukabata-bata unobudirira, ukanamata ndizvo unogarika kudenga. Isociety yedu. So ariko mastatements emusociety asikafanirwa kutemesa musoro kuti ko vanhu vanotijaja sei pachinichi, ndo zvazviri, ndo panyika patiri. So ari kurambwa kwete nekuti haana kuuya kuBheterehemu, ende chinorwadza nechekurambirwa kwacho kwaMwari. Ndaudzavo pane nzvimbo ndakati kuchechi hakusi kudenga. Sanetseke kuti vazondidai. Kuchechi hakusi kudenga. Kuchechi ufunge kunotonyewa munhu. Kana usati wagona kuzvinzwisa zviriko, chinotaura kuti havakunyei, hausati wazvibata. Kungokutipa vanodaro. Wivhi ikatogarisa, kune vanotoudzana kuti yaane 2 weeks. Vanhu vanoverenga kama weeks wivhi yemusoro wemumwe munhu. Kuchechi kunoitwa zvakawanda. Chinenge chipatara varwere vanongopora, vanongodera kushonga. Saka tinongodaro tiri mukati momo. Saka nokuti ukati hakuna muchechi hamusiraitirega ndine kune imwe chechi, as long uchipinda vanhu unosvika vachidaro. Kwese kwaunoti kuri right nyeye kuti haupindepo. Ukapinda ikoko uchanatsaona kuti zvakafanana. Pakudiwa how to manage kunyeyo uchinamata. Nokuti wese hakuna munhu anotadzirwa nedenga kuti abude, unotadzirwa nevanhu kuti ubviswe pane kunamata Mwari. So ari kurambwa kuBheterehemu. Pamwari kwacho ndoko akusvikirana neanswer inoti no. But I've come to realize Romans 8:28, yoti all things work out together for good to those that love the Lord. Zvoreva kuti kuno umwe no are very good for your life today, but unozocelebrate later understand kuti pazvakaramba apa zvakandiendesa pane zvakandinakira kudarika zvakaramba. Protection yaJesu paakaberekwa yaiva yekuti mai vake vanga varambirwa pekuberekera mwana, vakaenda kunoberekera kusingaberekerwe vana. Nokuti Herodhi paari kutevera achidambura musoro wevana, anouya kuzvipatara kunoberekerwa vana. Saka chakapa Jesu kuponeswa, kurambirwa. Programu yevazhinji ndeyekuti ukaona zvinhu zvaramba ndiSatani, ukaona zvaramba ndiSatani, tsvaka reason sei zvaramba, pamwe pacho zvinoramba nokuti Mwari vari kusaidi kwako. Kubvumba kwezvimwe zvinhu zvinobvumbira kuti zvikukuvatse. Pane zvinhu zvokuti kana zvaramba usati wacomplain, iti Mwari mukutendeka kwenyu zvaramba tichikunamatani. Nokuti tine zvatisingagone kunzwisisa nhasi kuti sei zvaramba, zvaunonzwisisa mangwana kuti asi musi wazvakaramba zvakandiitira zvakanaka. Kune vanhu vakasevha pamaaccident nekurambirwa kutravhela kuti haiwa uchaenda tatokwana takuenda tega. Otosara achirwadziwa kuti bati vandisiyirei. Paunozonzwa news utozoona kuti asi kumwe kusiyirwa kune nyaya. Nokuti dzimwe nguva Mwari kunotaura newe nesituation neresistance yevanhu yaunogona kusaona kunge hazvina umwari ivo vachibuda. Ruth no yaaripiwa munzvimbo yaari aigona kuti saka ndofuna ndakarasika. Inga vanhu vanoti kana watouya kuBheterehemu funge hama yangu kuchechi chaiko kune vanhu vasingabude. Asitara kunyika ino muchechi chaiko kune munhu asingakufarira zviriko.
But I don't know if I'm going to right. We don't even get what we right you. It's why Panika chair every side ground is blowing gas. I don't know doing it on side. Okay, Tamariaka wanda, Anudata, Anuda Bonnet, Wanudi, Ugatamurano Tineta, no more than what chair. Sakaruko sounds owing it on now, you don't look at. Look at my second gas. So, the next kids going to redeem Kale Uro. Dog Bab is one more Murumo. I'll chew up na boss. Boss Bagarona Kazu, Baka Silwa, Kavaniman. Chara Mirwa, Pushaya Wana. Dog Varo, one boss, Akava Avaniman. The same person. Whatever put Kanayasha Tamari Zipauri. Area ya KURAMBWA yo twaunza ugonesho mwana ready kugonesa. Imagine muruma angaramba uti achiti zvozotarisa abereka apana nhaka achitorwa nabhozi obva abereka anonyasoona kuti pamwe pacho Mwari anokuvanzira pane zvinhu nokuti chinhu chaaramba munhu waaramba zvaamurambira hazvisiriwo ndo zvaaifunga. Tino zvinofungwa nevanhu zvisiriwo mupfungwa yaMwari. Zvavanoti haugona unoenda unotaura zvaunoachiva. There is God in heaven. Kuna Mwari une nyasha dzekuti muarea yausiri kudiwa, muarea yaunonzi hauachieve, God can give you the grace and you can achieve. Kune murume ainzi Labhani aiva navanasikana vake 2, Leah naRachel. Jacob auya kumba kwaLabhani akada mudiki wacho Rachel. Bible ichitsanangura kuti hanzi Rachel anga akati nakei. Pese panotaurwa nakoni munhu panenge pachikompewa nokuti munhu wese akanaka palevel yake. Ukanzwa panonzi anga akati nakei kupinda mumwe wake. So uyo aona Leah asina kuonakira ndokubva ada Rachel. But handeipa kuzorora akatanga kuroorwa kupinda mukati kudiwa Leah mukoma. Chikonzero zvanzi muzi waikuroorwa akwana. Labhani baba ndovakati kuno tunoita mabiko manheru. Labhani anga akati ngwarei muzi kune meti dzaaida kuita. Saka ati kunoku kana ataita mabiko ekuti tinokupa mudzimai wako manheru. Uyu akazoona akatoita maiguru asingadiwe. Yakatotanga kuita maiguru pamba ipapo. Uyu amuka mangwana zvavanipa mudzimai asiriye zvikanzi kuno futi kune imwe tsika yekuti mudinga atange kuroorwa mukuru asati. Saka tsika ikuno ndoya mukana kuvanhu vanonzi zvavo hazviiti. Vanhu vanonzi pafeafea tikadaiswa hazviiti pafeafea vanozana zviite zvefeafea ndinoisa side. There is favor. There is grace. Tine vanhu vanotsoona kuti haisi feafea iya grace. Ndakati secret iyo ndakaiona pawanano pamuchato. Tradition iriko kumuchato is not just a tradition. It's a picture of grace. Ane munhu anochata anenge akavharwa nevheu kumeso anozovhurwa kuti make his bread vakuda nepamunotozoona pamwe pese panenge akavharwa. Why? Nekuda kwokuti yekuwanikwa iyi nekuchata ndenyasha. To prove ndezvenyasha paanozovhura vheu achikiswa ndopamunozoona kuti inyasha zvechokwadi. Vakanaka varipo iratenda vozvinoperekedzwa nevakati nakeiga. Saka kuti vanhu vasatauriswa unonzi gara wakavhara. Rima rakavako rikamaketa product isingamaketeki kana kwakaita. So rima Abraham anonzi vana vako vacha stars they only shine during the night. Which I will see to know how to superstar. Ndiye anowana opportunity isingawanika kana kwakachena. So Mwari wedu Bible rakunoti time and chance kupanzi 11. Time and chance are given to all. The race is not the swift or the battle of the strong, but time and chance are nguva nemukana zvinopiwa kumunhu wese. So usazvitarise zvauri aivatarisa kwaari looking unto him author and finisher. Nekuda kwokuti time and chance are given to all. Anopa time and chance ku all ni Mwari. Nyika ipe kumunhu wese wese. Nyika ine vainosapota, ine vainoda, ine mafavorites ayo. But kana ari Mwari nenyasha you can be God's favorite. Nyika isingakugamuchire isingade
vachijaja vachitaura zvavanofunga. But Mwari akakonzera kuti Ruth arorwe mumunda maagorambwa. He is the same yesterday, today and forever. So the same God, musituation yako yagoramba, Mwari unoita kuti zviti. Ndofana statement yekuti zvikasashamisa asi Mwari wayo nokuti zvaMwari zvinofanira kutakura part effect yekuti zvinomoshamisa so. But iyeyu zvakagoramba wani. Anzwa nekungoramba achizokorora kunyora achingonyora medzi dzacho zvikuramba ende kwaari hakuna kwaanoenda. Kune dzimwe nyasha dzinogona kusimudza Ruth. Mumunda pawakarijekti ukatariswa ukaonekwa semunhu wajajwa nenyaya yekuti wausingakwanisi kuzvidhifenda. Aitiwo kuti kana anzi andikone kumuroora nokuti abereki iye akaita tenisi asina mwana. Haigona kuti aiwa ndinorika nenguva chete haikwanisa kuzvidhifenda. Une masituations ekuti kana ukada kupinda muprayer mawedza hakuni. Une nyaya dzekuti kana vanhu vakakupikisa haugoni kuzvidhifenda. Zvine umbo zviri tangible. Kufunda hauna. Nyika yaoma iyi vakafunda vari kushaya basa. So unoona uri kuminus. Kana vakafunda vachishaya basa kuzoti vasina. Minozoona kwandiri kwacho kure. But there is the hand of God. Kuna Mwari une nyasha. Kuna Mwari wekuti kana afunga nepromotion yeblessing yako anozviitira muarea yaunonzi hazviitike. Imomo macho imomo mumunda maarambirwa ndomaarurorwa imomo. Saka ndikuona picture yamurume yamboramba pekutanga achinokwenya Boazi kuti tsano pamwe hamusi kuziva zvatarambira maoni pamwe hamuna idea munongotora kamubvunze. Munhu akambororwa 10 years haana kuita mwana. Usati vanhu vanonyarara kana une marekodzi akaipa kuchichata vanoenda nerweseri kuti munabvunza asati vakaunga chichato. Iyo usakuta kuti vanhu vese vanobuda kune vanhu vanongorwadziwa kwete kuti vanhu zvavangorwadziwa chete kuti vakupromotwa kunoenda nerweseri sokuti aiwa anokufunda mumwe mapepa ainawo pamwe akanyorera H2 for his original certificate. Vanhu vane dzimwe nyaya dzavo vanhu ivava. Akusataura zvavane nyaya dzedu. Kuna anotoziva sokuti wakagumira grade 7 kuna angozviturika musherufu pane paanozvida kuzvishandisawo kana yawanikwa pakuti nakuda anoitawo cheya kuprogramu yedu semadzimai iwo ungada kusumudzwa usano nokwenya grade 7 kuna akachengeta musherufu. That's why kurorwa kwaRahabhu kwakaita kuti Mwari vatendere kuti vanhu vese muJeriko vafe. Rahabhu paJeriko chaitwa chifeve. Joshua chapter 2. Aiva chifeve. Achitogara imomo. Saka kuti aromwe vanhu vari kubva kwaIsraeri vamwe vanhu vari vapenyu pano mukwenya kuIsraeri kuti kana masvika munzvimbo munabvunza. Ainorwita ipi ndana Rahabhu. Asi Mwari vakati kuti Rahabhu aroreke evidence yese ifanirwa kufa. Ndochakaprotecta marriage yaRahabhu vanhu vese vanga vafa. Epakakusara 2 raita kuzarirwa sokuti vakuzara. Takutoenda vanhu kwaMwari kwaIsraeri mamen of God akutitorera iyeyu wedu kune vaigona kuenda vheseri but Mwari vakasilence evidence yese. May God silence every evidence. Kana vakachengeta evidence yacho Mwari ngavakonzere kukanganwikwa kwenyaya idzi. Asoma mudzwa vanhu vanoita jealous neimwe marriage kutaura nezvinevheseri murume wacho womudzwa murume wacho tanga hanzwe zvinonopedzera wakwanzira murume wacho tiri wofutiri tariudza but hapana zvandiri kuita uyo akafa akatyiswa awi yakaurayiwa kana usakuri kune vanhu vanokanganwira kazvoti unofunga kuti pamwe kuroyiwa chaipo nyaya yakadai strength yedu paforgiveness yakasiyana-siyana. Nyaya unotadza kuregerera iyoyo vamwe vakatoitirwa times 5 vanoregerera. Iwe nyaya diki chaiyo hauregereri. Kune vanhu kuti akaregera unofunga kuti pamwe akagadzirwa. Munhu wacho akanyatsozvidzwa maitikiro ake pamwe vanhu vari kumunyenyeredza akanyatsomuudza pakaonekwa mumwe
mwoyo wake vakanyatsotaura iri because kana achinatsoziva ovati asi umoyo haana hama idzonyatsotaura naye ende achiregerera muhama yawo ichida iso nyasha idzodzo dziriko dzekuti despite marekodzi anoona ngatizikanwa ataurwa nevanhu kana Mwari vada zvavo yakutsika ndekusumudza marombe zvokuti hapana munhu anonopenya Mwari kuti irombe pamuti anotoza dog area kwedu totoada marombe toda pasumuza so pamwe pacho Mwari anotoita achiziva kuti uri rombe pandambokusumudza bishaka kuti kukudzwa kwangu nenyasha dzangu dzionekwe. That's why Mwari pavakusarudza Moses kuti ave spokesman. Moses anga ne problem. Moses haana kunzi naMwari receive your healing akanzi go. Ndokubva ataura problem ndokubva anzi go. Kwete ya healed. Why? Nokuti Mwari vakakutora uchigona unozoisa credit mukugona kwako. Vanhu vabuda muEgypt ndokuvaudzwa kuti tinotaura baba tinonyatsotaura kana tasvika panyaya dzekutaura tinotaura. Saka Moses aifanira kuti abuditsa vanhu akada kuita manyema kuti tinotaura kozi ndimataura ewayaya. Ausiriwe ndiMwari. Yes. Pane mukanyaya Mwari kuti aagadzire nokuti kanogadzira kubvisa kuzvikudza kwako. Karipo kanyaya kanongosiya. Pauro adzoka ati baba ndine minzwa munyama zvakati ana kuti receive your healing kana minzwa ngwaure zvati nyasha dzangu dzakaringana. Kurati hatisi kubvisa. Why ndoda kuti pane dzimwe nyasha dzaunofanirwa kuti ku-acknowledge. Minzwa iripo but nyasha dziripo. Yes. Kuna baba vaiti mwana wavo zvikabata zvomuisira mvura nemoto. Vakauya kuna Jesu achicomplaina kuti vadzidzi vako vakamutadza. Baba instead of complaining vaifanirwa futi vane side rekutenda. Nokuti pazvaimuisira mumoto zvaida kuti atsve. Pazvaimuisira mumvura zvaida kutomuuraya. So instead yekucomplaina kuti vadzidzi vakamutadza vaifanirwa kuti kana moto wacho uri kumutadza ari kuwira hake mumoto but haasi kupera. Awira mumvura but haasi kufa. Like the woman of the issue of blood, bleeding for 12 years is not a joke. Imagine for a month, imagine for 12 hours bleeding. You can actually die. So this one was a survivor. Despite it healing a certain batika, but under the grace to survive that challenge. Not only survive 12 months bleeding, not over, but 12 years. So kune dzimwe grace dzaMwari, kune dzimwe nyaya dzatinorarama nadzo kuti nyasha dzaMwari dzigone kuonekwa muupenyu hwedu. So yekuti Ruth akagara akaroorwa akashayiwa mwana inyaya inotobatika ndechokwadi but haichinje pfungwa yaMwari yekuti kune zvakanaka zvinoda kuitika futi muupenyu hwake. So rimwe dambudziko ratinaro ndekuti tinoramba tichingotarisa kumashure ongozviti tinoendeti izvi especially team rakabva kuMalawi. Ndinostatement kusema brand yatingaite tinoenda kupi isusu tinogonei. I've come to tell you this. Kwawakabva isinyaya kwawakauya kuna Kristu ndokune nyaya. Mbiri yake nekukudzwa kwake inoonekwa patype yemunhu inenge imweyo. Une record yekuti nyika inoti haindidi. Mwari wokuwanira munhu anoti uyu ndokuda. Unogamuchirwa munzvimbo yausingagone kugamuchirika. Uchichaita kuti ugamuchirwe inyasha. So zvaakatorwa naBoaz vakava nevanhu zvotaridza kuti pese kurarama kwake ane chinhwani chinomuhambula. Kana akada kudadira vanhu kuti tine minda yedu isu takarorwa nevarume vane minda Boaz ndanga dzemunda chichaita kuti aregere kudada. Anofanira kuti akafunga kuti asi ndakamboramba ndichirambirwei. Zvinobatika zvanga zviripo izvo. Saka chii chakaita kuti ndidiwe ipo pane evidence inorambisa inyasha. When you understand grace, pride inobuda. Oh yes, oh yes. Ukanzwisisa kuti zvakaitwa nenyasha kudada kuitike. Kudada ipicture yemunhu asingazive chinonzi nyasha. Oh yes. Tinomwana kuti haina kurwa kuti saka ndakaroorwa. Ukaona vari kumira munzira manakiro avakaita. Unoziva kuti beauty is not the only cause. Yes. Because kune vari more beautiful than you vari kufamba mastreets. Yes. Oh yes. So there are times yekuti chinhu chese mulife no matter unochigona zvakadini kune vanochigona sewe vasina kuachiva sewe. Kune marombe akafunda. Kune marombe akati
akadzidza zvokuti kudzidza kwakaita kushoma. Pano munhu asina chaakaita muupenyu but ane mapepa akawanda. So when you know it's all about the grace of God, hauna munhu waunochinyira. So Ruth arongwa nemurume ane munda vakutonzi mai Boaz, but usazokanganwa kuti pawairambwa pai pane zvaitoonekwa zvinorambisa. Uri type yaitoonekwa kuti handina kwandoenda naye, asi Mwari vakakuonera nyasha. Evidence yakakurambisa haisiendema iri tangible. For 10 years hauna chaungowachiva muupenyu. Saka kana zvaita nawo, hakuna chinorwadza kuti munhu ane nyasha dzaakaitirwa naMwari, but anoona vamwe sekunge havafungi, sekunge havana kurongeka, sekunge havagone. Yeti iwo wakatogoneswa. Kumba kwedu kwakamboita vamwe amai vakayazoita majuti. So wachita manda mazuva manda mabasa zvakanaka. Tinoona mukadzi aita majuti akaya nokubva awacha, anobva sota kumba. Apera ndiye akaitaura kuti akipewa wangu handina shuka handina sipo. Manda vamupa ndobva vamupa $5. Ndokubva vapinda mukomba tine gas stove yatasashandisa. Ndobva apiwa. Ndobva apiwa futi nemapureti nemapoto. Munhu iye akasiya zvinhu pasi. Ndokubva anoshedza hama dzake. Ndobva kuti yamoni zvandetiwa kuno. Ndashanda ndikapiwa zvinhu izvi. Zvese izvi zvandipa negas stove. Tengera neplate nemapoto. So kati ndokubva azobvunza mata kuti mama indamandiitira zvinhu zvakadai. Mata ndobva vakamuyeuchidza kuti neniwo murume wangu uri kuona akuparidza. Mazuva akatanga kuparidza achifamba netoka aiparidza marepo. Ndaiwachira vanhu. Saka kwauriwo kunokubvisisa. Izvezvi watiri kuda sipo, but anoziva haisi sipo chete. Une mafuta ekuitisa hauna. Izvezvi watiri kuda $5, haisi 5 yauri kuda, une machallenges akawanda. So kana ini panaimbo haiko kuti chishandiswa kuti chidii ndinozvinzwisisa. So kana ukaenda pamusoro pakadii, but Mwari ukaziva kwaakakubvisa, ukaona munhu ariko azvitongoita kuti uchinye, it's impossible. Ukatoda kuchinya izvozvo zvinokuriminder kuti waakuchinya ubhora aniwe. Zvii zvawakagona ukaita, rangarira Mwari kwaakakubvisa. Izvo zvinokukipa kuramba uchinamata Mwari uchirevesa uye une rudo nevamwe. Nokuti tine vanhu vari kujaja nhasi, asi zvikonzero zvavo. Asi zvikonzero zvavo zviri beyond their control. Unoti kurambwa kwaita Ruth ikoko achirambirwa kunzi ongosina mwana for 10 years marriage. Heavy counseling yaunomuitira, heavy advice yaunomupa. Because zviri kudiwa zvacho kana ukataura naye haugone kuti aite umwe mwana. Zviri beyond human control. But kune vanhu vanoti vatarisa munhu akadaro kuti awe hana basa, haagone, hakunamata, haasi serious. Zakaria ari mufundisi akafesa challenge yekushaya mwana kusvika achembera akazowana John paeji yekukwegura. Kwete izvozvo bedzi, mazuva akaberekwa Johani wacho manje iye akaita 9 months asingatauri. Nokuti paakaramba kutenda vhangeri rataurwa nemutumwa Gabriel, zvanzi akavharwa muromo for 9 months. Basa ramufundisi nderekutaura. Saka kana muromo wavharika, haudi kuudzwa kuti mapa off. Ifos believe yedenga. Kana chichi ikabuda kana usataure basa rako riri rekutaura. Hapana. Yet panguva yaasiri kutaura, Mwari vari kuudza futi breakthrough mufamily make. Muri kuberekwa Johani. So there are times yekuti vanhu vanenge vachiona problem vachitadza kuona futi blessing inside the problem. He had 2 things. Anga asataure, but barrenness yemudzimai wake yanga yapera. To an extent yekuti mukusataura kwake Eliza paakangova nenhumbu, nhumbu ndiyo yanga yakutaurawo. Takana muchiti hadiwe naMwari one zvaakuitika mumba make izvo. Uka-understanda grace azviite kuti uchinye. Zvinoita kuti vanhu vasafundzira kuti zvazvinoitika muupenyu hwavo inyaya dzegrace. Tine vanhu vano-elevata human ability standard. Kurongeka kwangu, kugona kwangu. Isu anonzwa maholiday vanopa yambiro kuti don't drink and drive. Vanoyambira vanomwa chete. Isu hatiyambiri kusingamira.
But unazalo kuna kutumanyaka wewe usina ku. Sasa ndio ngoba biwonde ipo so. Kutumanyaka. Yabiro yako ndio mtiti mwati kinga nilipange. Amen. While as a good driver you can die good correct. Yes. Roto la a good driver can die roto. As one a bad driver. Yes. You need grace. Ability zako zisene kugona babo case itimwari ndiwale munyasha. Nyasha zakawali wa root mumunda. Inyasha ziri beyond malizi nzaleta kutusaga uchiriki. Nakuti alipo atoramba tutashite tintore mungu. But kuna alipo atindi report nokutora. So kaona akakutora zvakuti kune avasina kungokudafu. Zvinoita kuti usadiwe zviripo. Zvitoripo. Unoona akakuona ana basa newe bari kuona anototi sweetheart. Saka ngozoti inyasha dzakaitwa kuti tsana vasaonese vamwe vanhu. Nokuti vakaona sevamwe vanhu vanoona sokuti ndisiri munhu handina mandinoenda. Mumunda makanapirwa munhu ndo makawanikwa munhu iye. Nyasha dzamwari munzvimbo yaunonzi hazviitike ramba wabatira pari. Usabuda mumunda imomo nokuti ndo mune nyasha dzamwari. Usabuda munabata mwari nokuti kunzo kune mahuman sacrifice muno manje mwari wacho ndiye akatipa mwanakomana wake sechibayiro. Kunyika ukuvane mademands asingaite ndazonzwa mumwe achiti akuti tinotibatirira tinobomuna tinotoshanda nayo basa kana vatinoona munyika havana mate asi vakabudirira unogona kutobudirira usingana mate. That's a lie. Research yako iri poor and I need to help you. Vaunoti havana mate vakabudirira vanonamata kungoti havana mate mwari wedu nenzira dzatoshandisa vane zvavanonamata in private nenzira dzavanoshandisa. Life is spiritual. Havana mabhuku avakanyora tinobvisa hembe taenda pamaradzano usiku zvava hazvina bhaibheri oral information kuti kana vakuda izvoenda pakati tacho. Saka izvozvo havauya vachikuudza manje tagende kuchechi tavasingaona chechi tiri kutorerwa kunyika futi vanotora mari kunyika vanotora uku vakaichinja zita vanoti makwati ndiyo vakunoshandirwa kwasekura havamboti keshi vanoti makwati unozomona vakuburitsa kuti asi ndiyo vaunotora pane kuchechi kunzoko vakaipa momwe mazita kuti utese kwavarairwa ndiyo zvanzo maprofita achitaura zvanzi kana ndishandira vanhu so handichaji unozomboya uchitenda ndikati ndiyo inkunzi matendo ndiyo vanotsvaka mazita anoita zvinge zvatinendeso manje vandiri kushumira kutendeka kwake manje unoona zvinoitwa nemunhu enda hanyarari unoona kushingaira kwako enda hakangana zvingaita sekunge zvatora nguva vanhu vakati hausisirasi vanhu vakabokuseka kataime kwekuseka nekushorwa kariko kunamata Noho kavaka areka haisumuke ne1 week. Mvura ye1 week haitombosumudza areka. Ichiri kufila mamwe makomba nemamwe matrecha arara kubless. But yakatotanga. Ichakwana nguva yekuti areka ichaenda pamusoro. It's a matter of time. That's why unoona bedside ana kubva pabedside. Waichakamukipa matestimony vangu. Kuti nyangwe isati zvaitika kwadiri but pano zvinoitika. Zvatora hazvo makore but panapa vamwe vari kusunga saka handibvi. Ukamona muchechi vamwe vachipa matestimony zoti mwana wacho anotoita zvinhu imomo. Kungoti asati aita newo but anoita manje imomo anoita. Saka mumwe akaramba aripo pabedside ipapa. Nguva yake yakazokwana. And is the only man asina kupinda mumvura but aenda kupfuura. So pane nguva yekuti formula dzirikushandiswa sometimes idisadvantage kwauri. Nekuda kwekuti Jesu paakataurwa murume akati ndinotangirwa. Jesu ndokubva ati ndaakubvisa competition. Iwo unodai zvapauri. Mwari unotoziva area dzaunokundikana dzaunotangirwa nekudii but une nyasha dzekuti unogona kushanda nepesi yako. Jesu paakauya anobvongodza mvura akati chitanga iwewe akamuti daibvisa padiving nekuti uri kukundurirwa kazvokutambira izvo unoda here zvapesina ukangoda simuka
murume ndokubva atoda asi ndokubva apiwa instruction yaasinga aida kupora zvaidiwa naJesu. Carry your mate, takura nawo yapo. Haana kuuya kuzoudzwa zvekuita, auya kuzopora. But Jesu manje ane zvimwe zvaanokuudza besides zvaunoda. No problem paunamata manje. Matthew 11:28 tinoti uyai kwandiri makaneta makamerwa chakupa izororo. Ndo vhesi yakazadzwa kuchechi vanhu vanoda kuzorora. Unani kunemerwa manje. Makaneta makamerwa kuri kuzorora vanhu. Unoda munokirwa ndakutenda ikoko. Saka problem ndeyekuti havana kuzoverenga verse 29. Ende zvakabatana pana miti vanokumbira sei pa28. 11:28 uyai kwandiri makaneta makaremerwa chakupa izororo. 29 takurai chokirana. Ine kuzoti ture kuzotura mutoro kana kuzochinja type yemutoro. 29 haidiwe. Noti takainga 28 kuzotura mutoro. 29 yati takurai koma. Tutakudzwa futi takurai joki rangu nokuti rakareruka. Kuti kunamata kutakura zvinonzi naMwari takura. Ende mukuzvitakura ndo makavigwa kuzorora kwako nekurerukirwa kwako. Ruth haana kunyorwa nokuti akatsvaka murume. Ruth akanyorwa nokuti ashanda mumunda waBhoazi. She was working. Akanotiswa ari mukushanda. Continue to save God. Tine zvinhu zvatiri kutsvaga. Iwe ukangotsvaga kururama kwake nezvese zvinotevera. Ruth haana kuuya mumunda kuzotsvaga murume. Ruth akawanikwa nemurume ari mumunda achishanda. Mukadzi waIsaac, Rebeka, akarohwa nokuti Eliaza akatumwa akandogara patsime. Akati Mwari achandipa mvura uye achapa ngamera mvura. Ngave mukadzi wemwana womuranda wenyu. Achapa ngamera mvura. Beauty yatobviswa. Pangodiwa munhu anotuta mvura. Ende zviri extraordinary uchipa ngamera kwete munhu. Zvanoti kunyima kunogona kutokushaisa murume kunyima. Mukingdom yaMwari. Usangoda kupa vanhu mvura so unozviruza. So kune zvinoigwa mukuita kwako. Matthew 6:6. Kana maamunyengetera endai pakavanda. Movhara musuo. Mwari anoona zvamunoita. Uchakuropafadzai. Kuona zvamunoita kwete zvamunoitwa. Tinoda kuti vanhu zvamunoita munoti Mwari aone. Iye anoona zvaunoita kwete zvaunoitwa. Muverenge Matthew 6:6. Kana makunyengetera pindai pakavanda movhare dho. Mwari anoona zvamunoita. The God who sees what you do. Kwete Mwari anoona zvamunoitwa. Zvamuri kundiita zvinoti Mwari aone. Ari kuona zvamunoitwa but akamirira zvaunoita. Reward yako iri pa-action. What you do. Ruth was working in the field. Vanhu vachitaura zvavanotaura vete set up imunda macho yanga iri kana kuya kwana mutaura. Muzwa mwati haina hama dzangu handina mazhinji ni sorry ndinawo. Kwa vanhu vanosiyana. Tine mazhinji mufumo. Set up yemumunda shirika dzinenderera vainhonga zvakasara kumashure. Zvasiwa by mistake. Vainhongerera. Choko chinoti cleaning. Kumberi kune maharvesters, kumashure magleaners, vanonhonga twasara. But grace dzakaita kuti a cleaner azova the owner of the field. Ainhonga zvasara mumunda, ndiye akanhonga kuti tinokunda. Nyasha dzikakuloketa munzvimbo yakashorwa zvakanyanya zvinoita shasha. Maunonzi cleaner munhu wokunhongerera kunoitwa mende munzvimbo iyoyo. She owned the field. From the last party, may God give you the grace. Paulonzi na vana kuna kuonenda wachiva unoziva. May the grace of the God locate you. Vanhu ngavaone kugona paMwari nemuda kweupenyu hwako. Pasapane pamba kuti waudza kuti Mwari akanaka anoita nawo. But Mwari akupe a testimony incredible inooneka. Yekuti usati wavaudza vanotoka kutarisa kuzoti asi Mwari ane nyasha zvichikwadi. Vanhu vakaronga kure anhasi kwete nekuti aiparidza.
Amutfana Jesu vakati vanhu vachapedzera vakutenda Jesu zvakanyanya. Ndoda murume wamutswa. Saka vakafunga kuda kuuraya Lazaro. Kuti Lazaro aurayiwe kuparidza kana zvinhu vakacha kufamba mare. Aikonzeresa. Aikonza kufura pamari kuti Jesu akoma akaona akatsama. Esiyo ndoida. Yekuti usisiwo wakutaura. Vanhu vakutarisa sokuti asimuarika. Kudenga kuna Mwari. There is a blessing inobata pauri. Be a blessing. Yekuti vanhu vakakuona vanoti asikunamata kwakanaka. Mwari ngaunze mari results aglina anonhongerera kuti azoti ndo mete mumunda uno. Imagine rafu yaitwa nevamwe vari kunhonga vari kumberi vachikutarisa kumashure kuti anozovabatawo sei kana iye ava kuzomunda. Munhu waunoona ari pasi nhasi afire iko kudenga kuna Mwari. Let's treat people with love and understanding. Kune mesetup yaMwari yekuti kunoudza munhu ari kunhonga kumashure kwako anozova muridzi wemunda ramangwana rako. Learn to treat people with love. Vanhu vari kunongerera kumashure arizoitwa muridzi wemunda aregere kuzokukanganwawo nezvakanaka zvawapamhitira kumashure. There's a friend of mine anga kumba nezuro ndakamufonera akauya kupa to bless him nezvimwe zvinhu. So ndokubva nditi munhu waMwari mandisurprise. Out of nowhere mawandifunga ngati kare 2014 tiparidza pastreet is one of the guy akandigamuchira lero paridza pastreet. Ndokubva adipa $100 esiri paUS mwengeri bluso kumba kwavo nenzara isingaiti ndakasvika kumba ndikandamata ndikafara. So ndakamufunga after many years 2014. Ndokubva nditi patachimandiragarira andifunga sei ngatifunga mwoyo wangu unonetseka kukanganwa munguva yekushayiwa mahara wakamira sirapa. So kana Mwari andiropafadzawo andifanira kukanganwa. Continue to do good. Kuna Mwari asikakanganwa. Kuna Mwari asikakanganwa. Kune nyasha dzikatirwa muupenyu hwako. Munzvimbo yaunonzi una kwaunoenda family inonzi haina chainoachiva. May you break in your ground. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Mashita kutara muupenyu wedu paungano ino Mwari. Mwari wakarangarira Ruth mumunda maBhoazi ari mutorwa akawanikwa. Aine record yekuti aimbowa mukadzi womwe munhu. Abuda mune imwe wanama. Mwari unorangarira nyangwe neshirikadzi. Ndiri kutaura favor and blessing mwana venyu. Vanokutenda iwe vari mumunda. Ngavarangarirwe neropafadzo yepaRuth. In the mighty name of Jesus. Amen. God bless you. Mwari wakuitire nyasha.